panguva ino the Zimbabwe Republic Police youya ichidismisa esecular yabuda ichinokunzi the ZRP Police iri kutsvaka Wycliffe Chivhayo aiwa panhau dzefraud. Panguva ino chinokunzi Wycliffe Chivhayo pane nhau dzaanga achilabhliwa ine secular ratambo publisher ine video riri pamusoro ndoti subscribe like on the bell icon. Panguva ino pasingazivikanwa kuti secular iri rakaproducwa nani rikatenderedzwa nani, vamwe vachipoti aiwa maagents aVP Constantino Chiwenga, vamwe vachiti manyepo, vamwe vachiti zvigananda zvinoda kukonzeresa chaos. Panapa ZRP inobuda chiposta chiriplya pane this secular ramuri kuona nyora chiti reference is made to a fake press statement that has gone viral on social media platforms. The press statement did not originate from the official ZRP communication channels. Members of the public are therefore advised to discard it as false and misleading. The ZRP is aware of individuals and groups responsible for circulating the fake press statements, and appropriate investigations are underway. The public is urged to rely only on information released through the official ZRP platforms and verified media sources. Mashoko ari kuda panguva ino ZRP ichizvimisa panguva ino aiwa vatikaona mamwe mahendos aifamba tendera achiti aiwa vangu vasari vakomana aiwa vari kuita zveanti-corruption anti-zvigananda panguva ino vari kukola up kwana Wycliffe Chivhayo vanokonzwa vane ma-allegations ecorruption, ma-allegations efraud, ma-allegations ecorruption yakanyanyisa munyika yenhau dzema-election nezvimwe zvakadaro. Kunooneka kunzi Wycliffe Chivhayo pabuda this statement his arrest achishedzwa for questioning yakonzeresa panguva ino kuoneka kunzi yesterday aiwa nhau iyi yakatsviridza vanhu vachiti ichokwadi here ichi, vamwe vachiti anike manyiko, but chokwadi chazobuda panguva ino ichiona ZRP ichidismisa this secular. Imodzi mafunguro enyu mati kudii pamusoro pemastruggles ari kuitika munyika yeZimbabwe panguva ino especially panhau dzesuccession? Pinda comment section medu mafunguro enyu mati kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.